kuwa mumazuwa mashoma pfura Sly Media TV yakashanya kugoromonzi uko kune murume anonzi muchineripi uyo anogara nemudzimai wake nevana vake vaviri. Murume uyu apotsa rufu kaviri achiita tsaona panzvimbo imwe chete nguva dzakasiyana ichimusiya makumbo ave mamvemve. Muchineripi anoenderera mberi achiti nhamo yamutambatsiva kubva paakakuvara gumbo achinoiswa simbi kuparirenyatwa hospital muguta reHarare. Chakazoitika ndechekuti mari yekunobviswa simbi idzi pakanga pasina, izvo zvakazokonzeresa kuti atange kuzvibvisa oga zvichimusiya aine marwadzo makuru. Iko zvino akatojegera gumbo rake nekarata ako kaari kushandisa kuita seplaster. Akashika Sly Media TV pamba apa chokwadi kana uine moyo misodzi inotoerera nokuti imba yacho mahwindo chaiwo haina, dora cho ukanyatsotarisisa unotoona zviri mukati. Ndirikunzwa kuti makaita tsaona kubva muchibva kumba kuti muzisangane tsaona, nditsanangurire ipapo kuti zvakafamba sei. Takati ndichibva kwaskuti ndanga ndichinotsvaga mabanana. Saka ndakati ndasvika pakuda pamusoro apo. Apa maifamba netsoka mamuri mukombi mamuri pabhasikoro ndipa chimudududu. Okay. Saka ndasvika pakuda ndaipfuya nehuti pakangopinda motika ichibva yanopinda pepai. Ichibva yasvika yabvandiwo vaina ndipa giveaway. Ndo pakazoita gumbo yekuti ichikoke. Ndakati ndichibva ndatanga kufamba neshamwa yangu. Marowa nemota ndudzi kuti marowa nemota paita accident makaita se makanda kuchipatara zvakafambiswa sei zvakazeta sei makanda kuchipatara kana makaenda makaita mazuva mangani kana vachiti vakatyoka vakati rakatyoka zvakakura zvakaita sei vachitsanangurira vana chiremba. Ndakati ndabva kunowa nemotika itakaenda kwa Musami. Tasvika kwa Musami ndokubva vatiti endai munotowewa XU kwa Muyeho. Tabva tienda kunotowa XU kwa Muyeho. Vabva vatiti vekwa Muyeho kuti vatadzokera kwa Musami. Kwa Musami vabva vatiti zvoni futi dzokerai kupi? Echienda ikupai nyatwa, tasvika kupai nyatwa. Ndopa vakati gumbo yangu, gumbo yanga yakachukoka zvekuti machukokiyo yanga yakaita yanga yakato yaitodai uku kubhendewa kune kubhendea kwainongoda kwese. Yanga yakatoita kuchukoka chaiko chaiko. Saka ndokubva vati zvona padiwe panda kutotanga waitwa operation webva iswa simbi. Saka ndakagaya mukiniki momo ndifunga zve 2 weeks vasati vandisa simbi. Ndapedza 2 weeks ndopa vakazoti vakundiendesa kufiwa vandiendesa kufiwa vandisa simbi vandisa simbi ndakangogaya week ndabva ndabuda mupayenya twe momo ndopa ndakabva ndadzoka kunoku. Ndadzoka kunoku ndakasvikawo kugaya ndikunoku kudayo vakanditi kufiwa ndakaenda one day kuifiwa kwacho ndichibva ndasvika zvikanza manu maona dokuta angachida vanhu 20 saka vakabva yamba kukwana. Andina kuzokwanisa futi kuti ndizoona maye kudzokera futi kufiwa kupi ikoko kusvika paizvino. Muri kuti mimi masvika kuparirenyatwa zvakanzi kuti muone kuna chiremba mufana nge muri vanhu 20 nyatsoti andanyatsopabata ipapo ndoku inini ndakanzi wanonoka ndokuti anga achida kuvanhu 20 vanofana kuona saka inini kuiva kuti ndanga ndapfuyikidza namba yepa 20 saka ndandadzokera zvakanzi buka imwe zuva ozouya. Saka pandakabhuka imwe zuva ndopandana kusvika painasi andina kuzokwanisa kudzokera kupi ikoko nekuti ndakazoshaya chino mai yekuti ndigone kuenda kupi ikoko. Saka ndokusvika painasi ndakazototi gumbo iyo yakazopuwa yavo ikutongopuwawo ndichiyamba ndichiisa zvimaiyi zvimayata ndichiyamba ndichingoisa zvipuyasta zvimayata ndichikusvika ndichidayo ichinanga ndichitombedza kuchizunguza kudai uchakutozunguzika kuzunguza kutochipuka kuti chione kusununguka sezvikaita zvimwe chaitoyambawo futi kusununguka. Muri kuti ichi muri kuchizunguza kuti muchisunungure ndaitoisa mushonga ipapo chaikayamba kusununguka pandakasununguya zvimwe izvi saka ndaisa mushonga ipapo kuti ndichizunguze saka inozvi ndopa chakutoti zunguzike asi hachisa chakutendeiya changozunguzika chete. Saka ore chakazoita kuti mimi ndanzwa kuti makati makashaya mari yekuenda kureview date manga mapiwa pfungwa yekuti muchitanga kuchibvisa simbi imi musiri chiremba yakabva kupi? Ndakatoona kuti hapana zvandichaita because simbi iyi yakange dzaakuboya nekufamba kwandanda akuita
dzaiisa zvionda zvombe hombe panapa dzoisa imwe zvionda apa saka imwe yacho dzimwe dzekutanga idzi ndakangoita dzekudzuya kudai odzanga dzatovhomuka dzabuya zvibui ipapa saka hwani yacho ipapa ndo ndakazosununguya apa dzimwe dzisi dzanza kutovhomuka dzika dzaizunguzika nekushika kwadzaiira sezvakuita iyoyi muchibvisa azvirwadzi zvaiwadza ah taisa kupinda kwayakaita kunyuya kwangekaita iyi yange yakapinda yese iyi iyi hatimukona iyi ndo hombe yacho iyi ndiwo yanga ikunoku iyi yange yakapinda nematedzi ese aya kusvika panapa hatitika iyi ndo yanga ikunoku iyi imwe yacho ipakati apa ndo yandashaya mumba dzainoba dzinenge dzakabatwa nebha kudai kudai iyi peini yakamira sei ipapo peini nanhasi inotongohwadza ipapo Utoti kana izvozvi zvakaoma hatina zvatinazvo mudzimai ndaya kutomboedza kundishandiyawo seizvi achikanya hovhoni achiita hovhoni kuti ndimboedza kuti ndigone kuyaya mahandishande pekugaya chaipo chaipo tinochengeta saka zvakatoma saka ndisati kutsvagawo ibatsiyo kuti dzimwe dzenguva mungangotibatsa because hazvina kumbotangira nhasi zvakati mumwe musi ndipa napapa kamwana kangu kaipusha akachikacheya panapa kabva kanopinda panga pane mugodhi apapa kavakashika kavakadonhiya mumugodhi imomo kadonhiya mumugodhi imomo kudayo ava vanozobva apa vachitanga kutsvaga mwana tipa vachihovhona apa vachitsvaga mwana kudayo ndokuzoenda apa papa ndokuona mwana akachiya kaipa musuo apa papemvuya saka kamwana pakaidai u kaitofamba kachinodhumiya kumadziyo kakaita nguva kai mumvuya imomo kachinodhumiya madziyo kasinganyuye pasi vabva vasvika vabva vakajambiya madzimai angu ava vabva vakabuditsa inda ndasvika ndavadhonza tata vabuditsa zvabva zvambopiya zvakadaro tabva tazogaya tagaya ndakabva ndaovewa mwana ndifunga nezvishiyi zvezvi taenda pamuprofita wepamusuo apapo zvikanzi ha manonoka mwana atofa kudhaya tichibva taenda futi wepamusuo apa azvanzi ha manonoka zveshuwa mwana aita sei afa dzokeyai kumba munogaya naye ndakangoita kunge ndaita zvimwe zvinhu ndabatwa nekungoti ege ndimbuka namatiya ndokubva ndakabata zvine simba ndikati nhai mwai zvamakambomutsa yazayo aitonhuwa kuaka kachii kufema kamwana kake tichamba tichinamata ava vachichema avava nemukadzi womunin'ina wangu ipapa avavo vachiamba vachichema kudaro kamwana kake kazongochema zvikanzi ndimuprofita uye mwana adzoka ndopakatosanga wazokapfungaidza kamwana kae achikapfungaidza achikapfungaidza kutosvikana nhasi kamwana ikaka kapenyu ndikakandikuyeva kaiyapaka kamwana kacho ikako ndabva ndagaya ndaenda kwamuyehwa uko ndikubva kwamuyehwa uko motika inobva bondi join kombi yabva bondi join kudaro ichibva yanopinda muzigoronga ndakangoti ah mwai ndibatsinda ndabuda nepahwindo binyekwe chakapwanya mahwindo ese ndabva ndabuda nepahwindo chokutoti vanhu vakatombonditi ah uya chachidzimiya chikuitika akuvaya pavaitoya vanhu vachivaunganidza vachivaisa kupi vachivaisa kusaidi vachivaunganidza vachivaisa kusaidi asi ndaitobatsira vanhu vapi vaivai kutotoya nchivatakuyawo futi nchivaisa kusaidi pavakatozoona kutoti ah munhu uyu haana kukuvaya pane tochinguva ndopavazoti ah munhu musiye aende kumba zvototi vaitondibata hembe kutoti vadzokiyeni nofuti kupi kukiiniki saka imhepo haina kumbotanga nhasi ndanzwa muchiti pamakaita accident makaita futi ndopa makaita accident iyoyo pandakaita accident kana ndichiyeva kuti ndakaitia kana ndichiti ndakaitia accident panapa hatitika ndikazoitia panana sister vangu apo ndaitia pasaidi pandakaitia accident ini ndakangochinja musoro kuti musoro wekutanga ndakadonha musoro uyu uku wechitu ndakadonha musoro uyu uku pai panzvimbo imwe chete papo yechipiri chichakaiti pechipi ipapo panzvimbo papangobuda bhasikoro ndandisizi ndiri kudhiraivha mudhudhutu waidhiraivhwa neshamwai yangu pangobuda bhasikoro kudaro bhasikoro yakangonorovehwa futi ipapo neuyeuye yabva yanorohwa ipapapo tabva tatobhirukiya ipapapo futi tatodonheya ipapo panzvimbo imwe chete papo hapana kana kumbochinja hapana kana kutomboita sei right imimi mukoma muchiona zvamuri kusangana nazvo mukati meupenyu hwenyu ngatiti imhepo kana kuti mweya wakaita sei wakaipa uri kusumuka muri kuzvifambirei ndaimbotombofambawo ndichienda kunobatsirwa pamwe pacho kakawanda ndichitoenda kunobatsirwa zvokuti kana ipapo kana kuchechi ndinotomboendawo ndichinonamatawo kunamatawo vamwe asi kuti ndinoprofita ndopiwa munamato but ndapiwa munamato ndaita kunge zvinongoyamba zvichingoyamba zvichingosangana nini nenuwo zvinhuwo zvikutimboti zvikuyamba kuti zvikasike kupiya musingataure henyu mazita evanhu kunamata nezvavari kubata nekuri kubva dambudziko zviri kunzi riri kubva kupi dambudziko iri dambudziko iri kunzi iri kubva kudzikwedu isusu ndokubva dambudziko yacho
baba katingati tiba bereki venyu ni dzimwe hama dziri kupi vabereki vangu vakashaya vanyingina vavo nevakoma vavo ndokubva vashaya mumusha medu zvinozvi masaya wani mubereki mukadzi ndiwa atete hanzvadzi ya baba vangu vamwe vese vakafa imimi ku kwenyu kuvabereki venyu makazvara muri vakomana vangani uye nevasikana vangani vakomana tanga tiva tatu vasikana vanga vai vatatu asi tu vasikana vakashaya kwakasaya wani musikana saka seva vakomana ndimato vana baba vemusha makamboshedzana here mukagara pasi mukati naye vakomana tarisai tsaona dzandiri kusangana nadzo uye dzakare dziri kusangana nemhuri yangu taita sei kuti tidzifambire nyaya idzi shua tinotodenzana tichitodaro tichitombofambawo tesi asi tafamba tesi ndipo patinobatsiwa pacho asi matambudziko tinguamba tichisangana nawo saka zvinone ku muchitasa matarora maita ku kunana baba munini nana baba mukuru kwamataurawo kunewo here vakoma vakomana vari koko zvekuti muri kuna kungobatana muri mhuri dzese dzidzo dzomunoti chichiri kunetsa mukati medzinza rekwenyu tinotombofamba iyeyi munin'ina wangu ndiwe kwababa munina iye apakamiyapo tinotombofamba tesi asi zvinhu zvikuva kuti tenge chida kuti tibatsiwe asi zvinhu zvacho zvinguyamba zvichiita se zvichiyamba zvii pamwe chete asi tinotombofambawo seyudzi dzimweni dzenguva sevana vemumusha asi zvinhu zvacho zvakangoomawo panguva inoyi muchienda kwamunobatsirwawo kuvachitaura panyaya dzitsaona hanzi muda kunzi mimi munyanyeita sei nemunhu akatarisana neupenyu hwenyu mhepo iyi chinangwa chayo ndichekutoti zvinotokunda nekuti kwekuda kwekuti ndenichibatsirwawo ndichitiwawo munamato asi chinangwa ndichekuti munhu yada kuti ndipayaye ndivhi asi nekuda kwozve munamato nekuti ndinotarisa paaccident yandakaita ndikwamuyewa ndichibva kwamuyewa ndanga ndatombopurofitwa nemumwe munhu ndatomboenda unobatsirwa abva atondiprofita zvakanakanaka abva ata asi uchazviona asi uchakunda sheshuwa ndakaita accident hapana chandakaita ndabva ndakunda saka kubatsirwa tende ndichitobatsirwa kufamba tende ndichitofamba asi kuti munhu wacho sezvo ai munhu waakangoshingiyawo zvinhu zvake zvinongoamba zvichingovamba zvichiita se akambonyebedziwa nga akanganwa anozotanga futi but ndiri kunzwa apa mataura apa mukoma muchineripi pese pamuri kutaura nezvazvo muri kungotaurawo kumapostori mapostori mapostori makambofamba here kuchivanhu kuchivanhu handisati ndafamba ndinge ndichitya kuti pamwe dzimweni dzenguva zvingatoita wesi kana kuzondipandukiya ndiani akati zvinoita wesi ndokufunga kwandinge ndichitoo mupfungwa mangu saka ndingoenda ndee ndichingoenda mumapostori nemadzimwe chechi ndichingoendawo imomo asika hamusikona here kuti even nyange muchienda kuchipostori dambudziko harisi kutaramuka mukati meupenyu hwenyu saka se musiri kunzwa kutya kuramba muchienda kumapostori imi musiri kunyatsopiwa zambuko chinoitika ndichekudai kuchivanhu tinombonzwa kuchitaurwa nenhaua yekuti zvoni mishonga imwe inozopanduka tonzwa futi zvichitaurwa kunzi mumahedhi emo mutee ichingonzwa kutoti mumwe azopandukiwa nezvinhu zvake azvitova kuchivanhu saka kuchivanhu kunobva kwazoita kunge kwakuti tityisei asi kubatsirwa tee ndichitoda kutoti zvekuti kana pane vanhu vokugona kubatsira aiwa tenda kubatsirwa dambudziko ipei nekuti chinoitika ka mishonga yaunonotora kuchipatara kana kumadzibaba muteuri yaunonopiwa kana kuchivanhu munhu andinoenda wosikoti inini ndine dambudziko orit ngatitaurei kumadzibaba amin kunana sekuru unoenda woti ndoda kuromba unopiwa mushonga yako yekuromba kana ichiza kupandukira inokupandukira kumberi uku kokaenda iwo uchiti ndine dambudziko sekuru apa woti orit rega ndikutemere nyora inozopanduka sei mishonga yachi ipapo ndopanda kusaziva nezvenyoya nezvechivanhu because kuchivanhu handisa ndamboyonyanyoshanda nezvazvo ini ndongofungidziwa kuti ndiwo maombe yacho because kuchivanhu ndotombonzwa kunzi vamwe wakapiwa welucky asi ukapanduka saka ndongofungidziwa kutiwo ndotsika yacho ikoko ndizvozvo ipapo tirikuwirirana maibva manyatsotaura kuti akaenda kunopiwa mushonga welucky ukapanduka ko imimi kuchivanhu muri kunotora here mushonga welucky kana kuti muriuda kuona kuti chii chiri kunetsa chiri kuita kuti mhepo yemumangu imu irambe ichingotenderera mumhuri mangu uyewo zvakare ndingaipedzesei kudaro ndinge ndichida kutodaro zvakanyanyisa asi izvozvi zvipfuma futi ndinge ndisina kuchivanhu kunoda pfuma inini kuti ndiende kuchivanhu ndingosimuka panapa vanosvika vachiti paida kumai yakati kuti ruyapwe inde ndisina munhu yakutondishandira mudzimai ina handigoni kushanda
Ngati tiita visa kuchika kurima muri. Papa baita seguru wote ayo. Alright ngauye timbogara pasi tite matare. Ndoku masoweka wako. Tite matare nemukomana wine muri yake. Timbonzwa kuti chiri kukonzeresa dambudziko iri mukati memhuri yake. Chi uye tingakundese asi musingapiwe mushonga. Zvangu pane kumupostora ane mukanda munonopiwa tsananguro. Mumboendawo kumana naseguru munopiwa tsananguro. Mozokombeya zviri zviri kuti apa kapa. Ndokona kwana kundiso. Ya ichokwadi kukunzi kudaro edu seku vatu vauya vada kuti batsiya vada kuti gai matai hatina chatinoyamba nekuti tuda kubatsiwa. Chakaipa chete ndichekupiwa unoshanduka asi zvekubatsiwa aiwa tinoda. Aya ipapa hazvinetsi kuti zvisazoita kunge zvinozonetsa pamberi apa. Handi mati mune vakoma venyuwo vekwana baba munini kana kwana baba mukuru. Kungotorawo mumwe chete kwababa mukuru, mumwe chete kwababa munini nemuwo zvakare. Handiti tuti mhuri ya balanza kamumwe nemungaona chi anomirira. Mwenda kwana sekuru kumoti sekuru tauya semhuri. Apa tiri kuitira kuti musazoti kana kuti ukaenda imimi zvikazoitawo. Amino kuna umwe kana kuti mukoma wenyu zvonzi ndiye akaenda. Handiti mazviona. Apa mune makuenda semhuri sevakomana vese. Vakomana sekuru vati huyai. Sekuru vogara nemi semhuri mese apa. Voti ngatipindei matare. Muneona sei pfungwa iyo? Pfungwa iyo yakati nakii. Yakati nakii. Tinotoikudzia yakanaka. Ichokwadi. Saka zvatingatoita panapa isusu seSly Media ndezvekuti tinogona kutsvagira iko kuenda. Handiti. Sevanhu vanotya kubata mushonga isu tinenge tiripo. Anditika, isu tinenge tiripo, mopinda mudare renyina sekuru, isu tinenge tiripo, kana vachikupai tsananguro, isu tinenge tiripo, kana vachikupai way forward, isu tinenge tiripo. Decision yekuzoti zvinenge zvataurwa nasekuru ava, zvinenge zvakuzosarira kumhuri, imimi, motiudza kuti sekuru vati ngatiitei zvakadai, tazvigamuchira, kana kuti tazviramba. Asi tsananguro kumashure kumaita se mapiwa. Tinozvitenda izvozvo, tinotenda kuti kana magona kubatsira sekudayo. Aiwa iye munyinyi wangu ndo ndofambidzana naye kunyanya ndo kwa ba munyinyi wacho. Aiwa tinoenda tinotuwa umwe tinotuya toenda. Aiwa kubatsiwa aiwa tukutoda ndo zvinhu zvatukutotsvaga zvacho. Saka izvinezvi mukoma mutineri mindanzwa kuti mudzimai ndiari kushanda. Muri kurama sei mukati meupenyu wenyu? Zvekudya zviri kubva kupi? Vana kuti vazokwanisa kuenda kuchikoro, mari yekuti murarame murugiwana kupi? Ndo pai panga ndichitaura kuti izvo zvatiri mukona madzimai aya. Nguva yezvidhina vaitika hofu nikamwika vaitupa sei vakavaikukanya futi. Ndivo vaikuti chengeta vaikuti batsia. Ndivo vanobhadhaya mwana kuchikoro. Ndivo vanoendawo kumaicho vachinouya nechikafu. Vachiti batsia ndokubatsikana kwati kuita izvozvi pati panapa. Saka chinhu chamungade iye zvinezvi semhuri chii? Chatingatoda izvozvi semhuri tandichitoti dai vangu nevanhu vanogona kuti batsiyawo tobatsiwawo kana nepfuma yekutiwo. Kana tichagewo pedu toitawo zveduwo tega tobatsiwawo pane chikafuwo chine maiye chikafuwo chekudya. Ndo zvanga tichitochemawo kuti dzimweni dzenguva zvingaitiwo zvakanaka. Ndanditiwo munhu anogona kushanda kusvika ndaitoita pyambing asi zvakazopeya ndaitochibatsiwawo vamwe asi zvakazopewawo nekutyoka kwandakaita chigumbo iyi nekuti izvozvi kutyoka kwandakatozoita gumbo ndokumusiya kwandaita basa izvo ndakavhuya pa ichi chiata ichi. Chandikutauya ichi chiata chandakatoisa kuti gumbo iyo iite sei iiteka kuti simbe kuti igone kutsika pasi sezvandikuita izvozvi. Munin'ina wamuchineripi anoti ivo semhuri vakazvipira kuti vatsvage kuti tsaona nematambudziko ari kusangana nemukoma wake pamwe nedzimwe hama zviri kumbobva kupi. Anoti iye sevana vechizvino zvino vakabatana kubva kumhuri dzose dzakasiwa nababa vake nokuti hakuna mwana ane upenyu hunoyemurika mumhuri umu. Sevanawo vakasiwo vari nherera. Tinotoshingerawo nepatinogona kuti tizame kubatsirana asi nekuda kwokuti pakati pedu hakunawo anoshandawo kuti tingati ane basa rari self-employed rinomupa monthly income. Titorinawo chatiinacho isu. Tinotongoza muuta awanopondowo tokwanisa kutengeranawo mapiritsi ndongewo Mwari vatikomborere. Vakomana muri vangani? Ya, family yedu vakomana vese varimo vanogona kusvika zvekuma 8-10. Bhozi nemumba mandabereka muna vakomana 3 again. Kuroti 3 vemumu plus 3 vemedu va 6.
Then pane imwe imba futi ine 2 akomana voita 8. Then pane imwe imba futi ine mukomana 1. Saka tinoona kuti tiri kuma 8 10 iko somewhere. Tingati mese imizvenyu muri vakomana. Upenyu hwenyu wakamera sei mudzinza menyu? Ya nemaziviro nemaonero angu inini upenyu hwedu hauna kubvira wakatsara noka kubva kuna na baba vedu chaiyo. Isusu vana tiri kutomboti fareiwo nechikonzero chekuti tuti generation yedu takutokwanisawo kuitawo mabasa zvakafanana neni ndinotonawo musha wangu wandakatozokwanisawo kuzvivakirawo kutoti handikange ndakazvitarisa ndichitoti Mwari vakandigonera nekuda kuti vakandipfudzawo palevhel ranga rinani raive rinayo vabereki vedu uye vabereki vedu ranga rinawo kungoti vaigara vakaita finger pointing each other kungoti iwewe ndiwe unodai iwe ndiwe unodai saka dambudziko iroro tikutona mato omwari kuti kugeneration redu inenge rakutoita richipera chikonzero tinomboona ongoye kuti tinogarisana pasi tichionesana kuti ona apa mukoma apa ona muninyina tichizama kubatanidzana asi this only a single family inoramba ira against others asi sevamwe takangokuro kuti tizoti tina mwari atingo zvitoro serious Ndambingi chitaura na mukoma muchineripi vachiti hongu dambudziko riri mukati memhuri yavo vari kuzvifambira uye kwakawanda kwavari kuenda vachiti vanombofamba nemi vari kuenyanyaenda kumapostori muna namadzibaba ndazova papfungo yekuti koma d mamboenda kuchivanhu vakatiwo vane kakutya kekuti tinombonzwa kuti ukaenda kuchivanhu kanobatsirwa mushonga uya unogona kuzoita sei kuzopanduka tazongoti mwinyi mwinyiwo tichiedza kudzidzisana nekuonesana Imi munotiwo chini pfungwa yekuti semhuri sekubatana kwamaita kwamataura kuti generation yenyu yasiyana nana mudhara vaingonongedzerana kuti iwo ndori kuita se ndionenge uri kubata bata imimi sevana makazvisa kumashure mukati ayo isusu ngatibatanei kusara kwevaviri ava kana vatatu pfungwa iyi munoigamuchirawo here kuti mufambe sekubatana kwamakaita mumboendawo pana pene vechivanhu kuti tiratidzeiwo kuti chii chiri kunetsa mukati medzinza redu Ya, chakanakira generation yedu tiri vanhu kuti tikagara usana pasi tinoonesana tichinzwanana. Chinongonetsa bedzi ndechekuti pangagona kuya one not a ndazombofamba ndikaenda kwakati saka ndanzi. Because takakura isusu kutaura chokwadi. Ana baba vedu vakanga vari vanhu kuti vamwe vairaramira muhudha kwa muchichi. Saka taigona kuona kuti life yavo vaitwa kaita kana matambudziko futi vaimhanyawo kana kudzinganga ikoko. Zvinhu zvavo zvaingoramba zviri musemuchi levhel saka tikaonawo levhel rataanaro isu tinenge tichiona kuti kutovaenda ana baba vakanga vakarasika saka isusu pachi zvedu zvekunganga chokwadi kutaura kwaita mukoma ichokwadi tinozvityatese tinozviziza zvakanyanya ndazova tinini mukoma muchineripi kana muine kutya kwamunenge minako hamudi here kuti dambudziko renyu zviitwe pachena kuitira kuti kana zvichizenge zvakunetsa mangwana kana pamberi apo tese tinodzokera kune munhu akabatsira kuti isusu pawakatakazobvunzira wakatibatsira pachena ko izvakuzoitika mukati meupenyu hwedu zvamira sei ya zvinokwanisika kuti zviitike as long as zvisina macharges mangwari very expensive chikonzero tese zvakafanana nekuti nhasi panogona kuuya munhu obva ati dare renyu rakamira mukudai asi chiripo nechekuti endai muno ndisvagirawo mombe ndione kuya ndichibvisa chinhu chiri mumusha menyu indova ndazvitarisawo zvanditori izvi ndituriwo mombe yacho handi muri kuzviona padheni pangu sezvakaita pamba pangu ini pandotoraramira ini apa torina danga rechi rehuku handitokwanisa kuchengeta ngeke mudhara saka kana ndaakuzonzi mombe mani ndova ndachiona kuti haspoti racho raita sei ndatokura raakutondiremera zvatinoita isusu sechibvumirano ndechekuti kana tichinge takuti takufamba tese imimi chenyu kungonzi kana manzi huyai pakati imari yebhasi handiti handifunge kuti hongu ndoziva kuti zvinhu zvakaoma munokwanisa kungounganidzawo mari yekuti musvike kana kuti chipararapa handiti ana sekuru vaivecha vokuitirai dare renyu tautaurana navo taurana nayo kuti imimi kana vachinge vabvuma kuri takura kubva pekutanga kusvika pekupedzisira hapana muripo wamunobvisa ya zvikuburikidza neupenyu hwatinotorarama totodawo kutoshandurwa life yedu because tese we are suffering sometimes kana tichitotaura nekuti tiri kutambudzika hatigone kusvika paextend kuti tinyatsoitsanangura nekuti zvakatooma
Saka tikange taona munhu anokwanisa kuti badzira. Zvakanaka kubviswa mumadhaga atakatonyura. Chikonzero chidoti nacho chekuti chibve mumadhaga. Asi nawo yekushaya. Ndoinotipa kuti tirambe takangomira panzvimbo imwe chete. Nekuti zvakaoma kuti ndinokumbira kwaaningi. Ivo vaningi vacho vachiti kana vakambokupawo svondo rakapera. Vobva vafamba vachiti muchimuona uyu achirarama. Ndindakamupa. Kune kwakutotyisa kuita sei kudzokera futi. Saka kana tichinge taona munhu anenge auya achiti rege ndikubatsire. Seni zvangu ndingafare. Mudzimai wamuchine ripi anoti akanga asingazive kuti usiku hwacho wasvika vatori venhau mhuri yaizodya chino kuti kwavaipiwa tumavheji twekuti vasevese sadza kwakanga kwabva kudyiwa nembudzi. Mudzimai wamuchine ripi ndiye atova kuita mabasa semurume nokuti murume wake hapana chacha kwanisa kuita nekuda kwesimbi dzakaiswa mumakumbo ake. Kutaura kudai aforoma zvidhinha izvo zvaari kuda kuzotengesa kuti mhuri iwane chekudya nokuti murume wake haachakwanise kuriritira mhuri sevamwe varume. Zvakaoma ndakatovati ndikasatoita zvidhinha. Hapana upenyu hunofamba. Mwana wechikoro aingada kuenda kuchikoro, uyu mudiki ada kutoendawo kuchikoro. Papa ndatonzwa nekuenda kumapurasi but ndingochiona kuti hapana ndo zviripo kuti vana wane kurarama, isusu vatotiwane kudyawo chikafu. Ndazva chinzi mwana akambofamba akanowira mumugodhi. Zvakafamba sei ipa? Akangofamba achingoita kunge munhu ari kuti amboonekwa cheya kakewo. Panikazongotirega ndingotsvaga mwana kuti ari kupi. Ndipane kangotevedza kacheya kaifamba kachihwe zvapasi. Ndipane kuona kacheya mumvura. Ndipane kazoonawo mwana ari mumvura imomo. Baba vacho vaitovawo kuzvidhinhawo kwavo. Ndipane katomhanya ndikamubvisa mumvura mwana wacho. Saka iye zvinezvi ngatiti mazuva mashoma apfuura, mhuri yenyu muri kuibikira chii? Iri kudya chii? Mumba mune chii? Pari zvino mumba hamuna kana chirimo. Ndingodyawo zvokuti pane vamwe vane garden ivo ndo vanopota vachitipo mavheji. Kune mavheji acho akabva adyiwa nebvudzi. Saka pari zvino hapana kana plan. Saka nezero mani ruma kachiki? Ndakajasadza nemavheji. Ipapa kutovhurawo foni ndaitombotsvaga pamwe bhaya kuti pamwe kune angatengawo zvidhinha zvacho. Ine zvidhinha zvinganovo? Ine zve 10,000 but haina kana kutombotsva, yakatoramba kutsvawo zvayo. Saka munenge chitengeswa mari manje kana zvisanyatsotsva kudaro? Kana ukatowana ndotokupa 25 unotobvuma nekuti upenyu hwacho hwakatooma. $25 per 10,000? Per 1,001. Oh, per 1,001. Handiti ka. Alright. Saka chamuri kudai mimi mudzimai wamukoma muchine ripi ndechipi chamungati iye zvinezvi dai munhu ari kundiona akanditarisa iye zvinezvi semudzimai akaremerwa kudai ngaandibatsire nechakati nechakati chii? Kunyanya kana mari chaiyo kuti nditangewo bhizinesi wekuti ndiwane kuraramisawo mhuri nekuti zvidhinha zvinopfuura ipapa mvura yakunaya hatichakwanisi kuita zvidhinha zvacho. Saka dai ndawanewo kana mari yekuti ndiwanewo bhizinesi rekuita ndiwane kuendesa vana vechikoro nekuti papa vese vakuda kutoenda kuchikoro vari two. Kana muchiti bhizinesi ramuda kuita imimi nderipi? Nyange rekutengesawo kana hembe chaidzodzo nokutengeswawo nevamwewo kana bhutsu kana bhero. So far mari yacho inenge ichidiwa kuti uwane bhero manje inenge yakawanda. Saka ndianenge ichikumbiro kudai ndakwanisawo kuwanawo ndichengetewo vana nekuti ndiwanewo chikafu nemari yekutengerawo baba mapiritsi. Muchiita research kenyu imimi vanotanga kuoda hembe ivo vaya vachizotengesa vanoti zvinezvi tinotanga vanowanzotanga nemari? Vanoti mabhero ehembe vanoti zvodhipana hanzi nekwaliti yaunodawo. Makwalitiwo hanzi akanaka atangira pa300 vanoti pa4 hatiziviwo sezvo sati ambozviitawo. Toda kuti kana paine munhu anenge achida kuzokubatsirai toda kuti abva akufonera imimi. Foni munayo? Foni parizvino handina. Ane foni ndiani kumba? Ndibaba ndoanayo. Namba dzababa munodziziva? Ndodziziva. Taurai tinzwe ii namba chidzo. 0776-88-75. Dzokorerai futi. 0776-88-75.
Mazinzwa mudzimai wamukoma muchine ripi watutora naye pazvara nhasi uko tiri kugoromonzi. Manzwa matambudziko ari kusangana nemhuri iyi zvichikumbiro vataura zvavari kuda mukati meupenyu hwavo. Manzwa mudzimai achitaura kuti ayo ini kana ndikawana $25 per thousand zvidhina zvandinazvo i10,000 kuti ndiwane kurarama. Hanzi nyama hatichatozive kuti takapedzisira kuidya rini, tiri kungodya sadza nemaveji. Asi rimwe dambudziko ravapo zvakare nderekuti iko kwacho kune maveji, maveji aya akadyiwa nembudzi. Idambudziko rakatarisana nemhuri iyi. Vari kunze mhuri yeZimbabwe vanokwanisa kubatsira vana madzibaba, ana sekuru, ana mbuya, ana godobori. Hero basa mhuri yati takazvipira kuti mutibatsire. Kune vanoda kubatsira nemagrosari nezvekupfeka. Mhuri yati aiwa namba idzo tibatsire. Tiri kuno kugoromonzi, zita ndinonzi Robert Tafumane, Sly Media, building bridges.